Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Nhasi tina Pastor Trust Mukwada vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church na Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Vafundisi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Toda kutenda. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti zuva rashe part 5. Toda kutenda vateereri. Chidzidzo chedu zuva rashe part 5. Musoro wenyaya iwoyu uri kubva pana zvakazarurwa 1 vhesi ya 10. Tiverengerei mufundisi Mukwada. Zvakazarurwa 1 verse 10. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe, ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda. Saka pari kuti zuva rashe ndo pari kubva musoro wenyaya iyoyo. Kumashure kutakaita zvimwe zvidzidzo zvakukwana kuita 4, part 1, part 2, part 3 nepart 4 zvinonzi zuva rashe. Ndi John tiri kudzidza bhuku razvakazarurwa. Saka matangira ari kuita bhuku razvakazarurwa ndi John ari kutaura kuti aive mumweya pazuva rashe paakaratidzwa zvese zvakanyorwa mubhuku razvakazarurwa. Saka muzvidzidzo zvekumashure vafundisi, zuva rashe rakanobuda richiita sei? Tinogona kudaro tine vateereri vasina kunzwa part 1 kusvika part 4 kuti tikasise kupinda muchidzidzo chedu. Pakudzidza kwatakaita bhaibheri, zuva rashe rakabuda riri papi, Pastor Mukwada? Takaverenga nhoroondo yekufa nekumuka kwaJesu. Tikacherechedza kuti akafa musi weFriday. Right. Pakatsanangurwa pakanzi sabata rakanga rakuda kutanga. Right. Akazomuka musi weSunday madzimai aya waenda kubwiro. Yes. Bhaibheri kati sabata rakanga rapfuura. Right. Saka zuva riri pakati pemusi wakafa nemusi wakamuka ndiro takaona sezuva rashe sabata. Pastor Rhodzi, zvidzidzo zvekumashure, zuva rashe rakabuda richiti chii, nderipiri? Patakaverenga ndinorangarira kuna Mark 2 pavhesi ya 28 pachinzi mwanakomana wemunhu ndiye ishe wesabatawo. Saka kureva kuti zuva resabata ndo zuva remwanakomana wemunhu. Ndizvo zvavafundisi. Ndanga ndichifunga kuti muchatanga matsanangura because tiri kuti zuva rashe. Ndaifunga kuti muchatanga matsanangura zvakabuda muzvidzidzo kuti ishe wacho ari kurehwa ndeupi. Imimi mazongonomhanya kumberi. Saka pari kunzi zuva rashe, ishe wacho mukudzidza zvidzidzo zvekumashure ndiye Mwari, iye Jesu. Saka ndo panzi pana Mark 2 verse 28 Jesu anobva ataura achiti mwanakomana womunhu ndiye ishe wesabatawo. Saka pataura mufundisi Mukwada, vari kuti sabata mukudzidzisa kwebhaibheri zvakanobuda kuti izuva riri pakati pemusi wafa Jesu nemusi waamuka. Afa musi weFriday akamuka musi weSunday. Saka zuva riri pakati ipapo ndo zuva rashe, ndo resabata. Saka chidzidzo chatapedzera kuita wafundisi chaive nemibvunzo 2 kana muchiri kuyeuka. Because mibvunzo yacho vateereri payakabudira yakabudira pakuti kana muri kuti zuva rashe resabata riri pakati peFriday neSunday, zviri kuraramika pakati pevatendi nhasi
vazhinji vevatendi havasi kuita chechi pazuva irori, havasi kuita pazuva riri pakati pefriday nesunday. Saka mubvunzo waibva kuti saka chii chakaitika kuti zvidaro? Mubvunzo wechipiri waibva wati saka zvoitwa sei? Chii chakaita kuti vatendi vakawanda zviite kunge zuva riri kubuda mubhaibheri handiro ravari kucherechedza? In summary, Pastor Rhodes. Zvinhu izvi mukudzidza munhoroondo zvinhu zvakachinjwa munguva yemadark ages. Exactly. Zvichichinjwa nechechi yemakristu. Ndo yakachinja kubva pazuva raMwari remusi weSabata womusi wechinomwe wevhiki kuisa pazuva rekutanga revhiki. Saka mubvunzo wechipiri waiti saka zvoitwa sei? Saka ngatitangire ipapo. Takambopadzidza muchikamu chapfuura. Handei tinoverenga kuna Isaiah 30 vhesi ya9 to 13 tichiona kuti zvinhu izvi zvatora manguva yakadaro zvachinjwa. Mwari ari kutarisira kuti paitwa sei. Tikangonzwa ipapapo takambopaita hedu tobva tachizoona kuti chidzidzo chanhasi toda kunangana nei. Saka Pastor Rhodes vhurai pana Isaiah 30 vhesi ya9 kusvika pa13. Isaiah 30 bva pavhesi ya9. Nokuti ava rudzi runondimukira, vana vane nhema, vana vasingadi kunzwa murayiro waJehovha, vanoti kuvavoni musavona, nokuvaprofita musatiprofitira zvinhu zvakarurama. Tivudzei zvinofadza, tiprofitire zvinonyengera. Ibvai panzira, tsaukai pagwara, bvisai mutsvene waIsraeri pamberi pedu. Naizvozvo zvanzi nomutsvene waIsraeri, zvamunozvidza shoko iri, muchivimba nokumanikidzwa nokunyengera, muchizvitenda izvo, naizvozvo kuipa uku kuchava kwamuri sapakakoromoka, panoda kuwa, panotsveyama parusvingo rwakareba, panowa kamwe pakarepo. Saka pari kunzi mararamiro ekuti pakati pevatendi panogona kuwanikwa chimiro chekuti vanhu havasi kuda mutemo waMwari, vari kuti sudurudzai mutemo hatinei nawo, bvisai zvakarurama pamberi pedu, asi vari vatendi. Saka takatarisana nenyaya yemutemo weSabata wekuti zviri kuita sekunge vatendi vakawanda vasiri kufambirana nekudzidzisa kuri kubuda mubhaibheri. Hanzi kararamira aka kari kufanana nepakakoromoka perusvingo. Amenoti manzwa language yacho iri kutiyo vafundisi kuti patinei tichirarama mutemo waMwari uripo kutotichengetedza. Mwari akati usabe zvinotobatsira iwewe. Mwari akati usaite upombwe zvinobatsira iwe. Saka mitemo iri kufananidzwa naIsaiah sekunge rusvingo, toti chii rusvingo? Jurawo. Sejurawo yakatitenderedza. Hanzi asi pakaita chimiro chekuti vanhu vari kuti pane mutemo wavasiri kuda. Hanzi inenge yafanana nejurawo ine pakakoromoka. Maona chimiro chacho ka inenge yafanana nejurawo ine pakakoromoka. Saka patoda kuti tiende pamberi pekukoromoka ipapo, toda kuti tinyatsoona kuti Mwari zvakaitwa mumadark ages kuti pakakoromorwa. Mwari ari kufara here kuti pongosiwa pakakoromoka kudaro? Ameno tiri kufamba tese here. Kana pachinzi kutyorwa kwemutemo zvinofananidzwa nerusvingo rwakoromoka. Kuchengetwa kwemutemo ndo kunokoka Mwari mumhuri, kuti Mwari agare nemhuri. Yes. Huyo achibva aunza protection yake. Yes, Pastor. Saka mutemo ukatyorwa unosudurudza munhu kure naMwari. Exactly. Saka pakoromoka manje. Pakoromoka. Hapasina kuchengeteka kwaMwari. Saka kukoromoka vateereri kwakaitika nguva yemadark ages. Hapana anofana kunongedzerwa chigunwe kuti ndiwakakonzeresa. But shungu dzinaMwari ndedzekuti pakakoromoka dai pagadziriswa. Saka izvi Pastor Mukwada vachativerengera kuna Ezekiel 22 vhesi ya30 tinzwe kuti Mwari ari kuti kudii nekukoromoka uku kuri kuwanikwa pakati pevatendi. Ezekiel 22 vhesi 30. Zvino ndakatsvaka pakati pavo
munhu ungagadzira rusvingo ungamira pakakoromoka pamberi pangu achirwira nyika kuti ndirege kuiparadza, asi handina kuwana nomumwe. Maona kuti Mwari ari kutsvaga anogadzirisa. Kureva kuti chimiro ichi chakakonzerwa nechechi munguva yemadhark ages. Mwari haasi kuti ingosiyai zvakadaro. Because panogonoita pfungwa yekuti saka kana zvane makore akawanda kudaro ndopotoda kutanga kuzvigadzirisa nhasi. Saka Bhaibheri riri kubva rati kunyange makore apindana pakakoromoka panoda kudii? Saka kuti zvinyatsojekera vateereri kuti kukoromoka uku kune chekuita nemutemo wesabata. Pastor Rodzi, vhurai pana Isaiah 58 verse 12 to 13. Isaiah 58 verse ya 12. Vachaberekwa newe vachavakazve matongo akare, uchamutsa nheyo dzamarudzi mazhinji, uye uchatumidzwa mugadziri wopakakoromoka, muvandudzi wenzira, kuti vanhu vagone kugarapo. Kana uchidzora gumbo rako pazuva resabata, kuti urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene, uchiti sabata izuva rinofadza, nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa, uchirikudza usingaiti zvaunoda, kana kutsvaka zvinokufadza, kana kutaura mashoko ako. Saka rabva rajekesa Bhaibheri kuti kugadzira pakakoromoka kuchengetwa kwesabata remubhaibheri. Saka zvatauda kuita pastor, pandaitarisa mubhaibheri language yekuti kukoromoka, kugadzira pakawa, kukoromoka, kugadzira rusvingo, sekudzidza kwataimboita Bhaibheri, Bhaibheri harina language kana kuti chinhu charinotaura chisingawanikwe dzimwe ndima. Saka ndakatsvaga kuti ikoka kuti kukoromoka Bhaibheri richitaura nyaya iyi, hapana here pamwe panotaurwa zverusvingo rwanga rwakavakwa rwokoromoka pozogadzirwa pakakoromoka. Hani mapaonaka? Saka pandaitsvaga nyaya iyi, ngatitangirei kuna Jeremiah munzwe. Tichienda pamutemo wesabata iwoyo muone maybe zvichakujekerai mataurira andiri kuita. Jeremiah 17 Pastor Mukwada verse 21, 22, 24 ne27. Iverengei. Jeremiah 17 verse 21. Zvanzi naJehovha, zvichenjerei, murege kutakura mutoro nezuva resabata, kana kupinda nawo napamasuo eJerusarema. Musabuda makatakura mutoro padzimba dzenyu nezuva resabata, kana kubate basa ripi neripi, asi mutsaure zuva resabata sezvandakarayira madzibaba enyu. Verse 24. Zvino zvanzi naJehovha, kana mukanatsa kunditeerera, mukasapinda nomutoro napamasuo eguta rino nezuva resabata, asi muchitsaura zuva resabata musingabati basa ripi neripi naro. 27. Asi kana mukaramba kunditeerera, mukaramba kutsaura zuva resabata, muchitakura mutoro, muchipinda nawo napamasuo eJerusarema nezuva resabata, ipapo ndichabatidza moto pamasuo aro, uchapedza dzimba dzamambo dzeJerusarema usingazodzimwi. Jeremiah akaprofita Judha isati yaenda kuutapwa kuBhabhironi. Saka aiti rimwe dambudziko riri kuitika pakati pedu varume, tiri kutyora sabata raMwari. Mwari havasi kufara nazvo, tikaramba tichidai guta rino rinoparadzwa. Ndoyenge iri meseji yake kuti chinhu chichaita kuti guta rino riparadzwe, ripunzwe, ripiswe nemoto, hatisi kuchengeta sabata raMwari. Saka Jerusarema yenge yakavakwa iri mujurawo, iri mumasvingo. Havana kutozoteerera meseji. Ngatichinzwai pakaparadzwa Jerusarema riya. Vasina kunzwa zvaiprofitwa nani? naJeremiah. Kuna madzimambo echipiri chapter 25. Pastor Rodzi verse 2 kusvika pa4a. Madzimambo echipiri 25 kubva paverse 2. Naizvozvo guta rakakombwa kusvikira pagore re11 ramambo Zedhekia. Zvino negore repfumbamwe romwedzi wechina, nzara ikanyanya kwazvo paguta. Vanhu venyika iyo vakashayiwa zvokudya, vakaputsa rusvingo rweguta.
maona zvazoitika havana kuteerera. Hondo yeBhabhironi yakabva yauya kwakukomba guta kusvika vanhu vasina chikafu vane nzara, kwakuzoputsa rusvingo. Hamene kuti muri kunzwa here zvandiri kutaura kuti taona kuti pakakoromoka nguva yeMark Ages kuchinjwa kwemutemo weSabata, asi Mwari ari kuti pakakoromoka ngapagadziriswe. Saka tiri kuti isusu kuti nyaya inyatsojeka tione kuti zvinoitwa sei zviri nyore here. Tiri kuti hatitsvagei muBhaibheri tomboona paive nerusvingo chairwo rwokoromorwa tozoona ruchigadzirwa. Zvatinodzidza panyaya iyoyo zvobva zvatibatsira kuziva kuti pari kunzi naMwari gadzirai pakakoromoka peSabata apa panoitwa nenzira ipa. Hamene kuti zviri kubatika muri kuti imimi tinondotsvaka pakakoromoka rusvingo, yes, zvisinei neSabata. Toona kukoromoka nekuzogadzirwa kwerusvingo rwacho. Yes, tochinouya naizvozvo touya munyaya yeSabata yatiri kudzidza nezvayo kuti tione kuti kugadzirwa kwepakakoromoka chii chinenge chichinyatsoitika. Because Bhaibheri rati kuna Isaiah 58 yamaverenga yati uchatumidzwa zita rekuti uri mugadziri wepakakoromoka kana uchichengeta Sabata rangu. Saka ndobva tati iyo language yekuti pakakoromoka ndeke kutanga here kutaurwa muBhaibheri. Saka tiri kutsvaga paive nerusvingo rwakambokoromoka kuti tione kuti kukoromoka kuita sei uye kugadzira kuita sei. Maybe tichiri pana 2 Kings ipapo pastor tiverengerei verse 8 to 10 tozonzwa kambo. 2 Kings chapter 25 verse 8. Zvino nomwedzi wechishanu nezuva rechinomwe romwedzi negore regumi namapfumbamwe ramambo Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi, Nebhuzaradhani mukuru wavarindi muranda wamambo weBhabhironi akasvika Jerusarema, akapisa imba yaJehovha neimba yamambo, akapisawo dzimba dzose dzeJerusarema, dzimba dzose huru nemoto. Hondo yose yavaKadheya yakanga ino mukuru wavarindi ikaputsa masvingo eJerusarema kundivi dzose. Saka masvingo akapunzwa nehondo yeBhabhironi. Tiri muchidzidzo zuva rashe part 5 tiri kutarisa kuti pari kunzi naMwari tigadzire pakakoromoka pemutemo weSabata zvinoitwa nenzira ipi, zviri nyore here. Saka tiri kumboenda mukati meBhaibheri toona pakambokoromoka rusvingo nekugadzirwa kwaro, tonokora zvidzidzo zviri ipapo. Rambai muri pachirongwa ateereri timbonzwa kambo. Ndamirira Jesu kundichingamidza kumusha wake wekudenga, nguo chena nemaremba nezviremba wakaenda kugadzirira. Ndamirira iwe Jesu ndakumirira. Ndinoda kufamba munyika yoyedza nevana vaMwari wedu, nekoyemba apo tichafamba weruponeso rwa Jesu. Ndakumirira iwe Jesu ndakumirira. Yesu akadzidza kunyika yakanaka tichazorora kumusha waJesu kudenga. Ndakumirira
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zuva rashe part 5. Zuva rashe riri kukurukurwa mukati mechidzidzo chino izuva resabata, unova musi wechinomwe wevhiki. Saka patiri kudzidza tiri kuona kuti nguva yemadark ages mutemo wesabata wakachinjwa, asi bhaibheri raakutsanangura kaitiro ikako riri kufananidza nekukoromoka kwerusvingo, kuchinjwa kwakaita mutemo wesabata. Saka chidzidzo chanhasi tiri kuti Mwari zvaari kuti pakakoromoka pagadzirwe, toda kuona kuti nyaya iyi iri nyore here uye zvichagoneka here. Nokuti mubvunzo unogona kwauri kwamuri vateereri ndokuti zvino kana iri nyaya yakachinjwa mumadark ages, pane makore anosvika kuma100 vanhu vatojaira zviriko yezvino, kotadii kungosiya zvakadaro? Ndo mubvunzo unogona kwauripo. Mumwe wacho ubva kuti but nyaya yacho iri nyore here kuti titeedzere zviri kutaurwa nebhaibheri. Saka zvatiri kuita muchidzidzo chino tatsvaga mubhaibheri paimbova nerusvingo chairwo ndobva rwakoromoka. Toda kuona kuti parwaigadzirwa pakakoromoka zvii zvatingadzidze, tobva tatakura zvidzidzo izvozvo tobva tauya nazvo panyaya yekuti Mwari arida kuti mutemo wesabata uchengetwe nevatendi. Toona kuti zvingaitwe nenzira ipi. Ndizvo zvatiri kuita. Saka taona Jeremia muchikamu chapfuura achiudza vanhu vekwaJudha kuti mukaramba muchityora sabata, guta rino nemasvingo eguta rino achapunzwa, achakoromorwa. Ende havana kuteerera, ndobva taona Jerusarema richikoromorwa. Tauda kuona richigadzirwa pakakoromoka. Handei kuna Nehemiah chapter 2 pastor. Toda kuverenga verse 3 kusvika pa5. Nehemiah chapter 2 kubva paverse 3. Ndikati kuna mambo ngaararame nokusingaperi. Chiso changu chingaregereiko kupunyaira kana guta iro rina marinda amadzibaba angu rava dongo namasuo aro atsva nomoto? Ipapo mambo akati kwandiri, unokumbireiko? Zvino ndikanyengetera kuna Mwari wokudenga. Ndikati kuna mambo, kana mambo achifara nazvo, kana muranda wenyu awana tsitsi kwamuri, ndinokumbira kuti munditumire kwaJudha, kuguta ramarinda amadzibaba angu, ndindorivaka. Saka vakaparadza Jerusarema. Vaive verudzi rupi zviya vafundisi? Takambozvidzidza izvi. Pataidzidza kachidhori chiya chekuna Dhaniel chiya chaive nemusoro wegoridhe, apa pari pesilva, brasi neayoni zvaimirira kuteedzana kwemadzimambo. Saka musoro waimirira Bhabhironi. Ndo yataverenga iyi yakasvikopisa nekuparadza Jerusarema. Saka umambo hwakateerera hwaive chii? Medo-Persia. Saka nguva iri kuverengwa kuna Nehemia ndo vanga vaakutonga maMedo-Persian. Patopindana makore akawanda kuJerusarema kuya rakaparara riri dongo. Saka uyu murume anonzi Nehemia aiita basa chirungu chinoti cup bearer. Toti chii neshona? Kuti mudiri mudiri wewaini, munhu uya wekuti unenge uchishanda kuna mambo, but ndiwo uri kuona kuti zviri kunwiwa namambo zviri safe here, hazvina utachiona kana poison. Kureva kuti unofanira kuva munhu akatendeka, zvakadaro zvekuti mambo akanganiswe kuburikidza nezvaari kudya. Ndo basa raiitwa naNehemia aritori kwaitonga Medo-Persia. Saka hanzi musi uyu akaonekwa akasuwa.
ari pabasa zvaisatenderwa kuti usuwe kudaro because unoita kuti mamba ave worried kuti chikafu chandiri kupiwa nemunhu akanzi chii chanetsa zvikanzi nyaya iri kunditambudza kumusha kwedu uku atoo makore nemakore guta remadzibaba angu idongo zvikanzi wango uchidei zvikandoda kuenda kunorivaka Jerusalem kumusha chaiko kuJerusarema saka akabva atotenderwa kuenda Nehemia ndobva aenda vateerera akabva apiwa nedzimwe tsamba dzekufambisa namambo neimwe help yese aida kwakusvika kwakusikuona masvingo akakoromoka ndobva ainspekta zvese zvaidiwa pachapter 3 yaNehemia. Pastor Mukwada tisaverenge yese toda kungonzwa musoro wenyaya uripo mabhaibheri atiri kushandisa muno mustudio vateereri bhaibheri reshona ndeaya mabhaibheri amunongoshandisa imimi bhaibheri chairo rine mabhuku 66 riya saka mukaritarisawo bhaibheri iroro kumba kwenyu pana Nehemia chapter 3 pane musoro wenyaya uripo ndowaakuverengwa naPastor Mukwada. Verengai musoro wenyaya uripo. Masvingo namasuo eJerusarema anowakwazve. Mapanzwa here Pastor Rose? Pari kutaura pamusoro pekuti Jerusalema raakunotanga kuvakwa. Saka isusu tiri kuti pakakoromoka paya paakuvakwa. Alright, pakakoromoka kuJerusarema. Alright. Toda kunokora nyaya iyi. Tonoona kuti sei iri kufananidzwa nebhaibheri kunzi kuchinjwa kwakaita mutemo wesabata zviri kufananidzwa nerusvingo rwakakoromoka. Asivo Mwari vobva vati ndiri kutsvaga anonogadzira pakakoromoka. Saka aida kugadzira pakakoromoka tamuwana ndiNehemia. Adzokera kuguta chairo chairo. Saka tauda kuona manje tatoudzwa kunzi vakagadzira. Toda kuona achigadzira pakakoromoka kuti yaive nyaya iri nyorere. Uye akazviachiva here toti kudipa ndikuti akazviachiva zvakabudirira here zvakabudirira. Toda kuona kuti zvaive nyore here uye kuti zvakabudirira here. Saka ngatichiendai pachapter iri pamberi pana Nehemia chapter 4 ngativerengei verse 1 to 3. Verengai Pastor Rhodes. Nehemia chapter 4 verse 1 to 3. Nehemia 4 verse 1. Asi Sanibharati wakati achinzwa kuti tovaka rusvingo akatsamwa akava neshungu kwazvo akaseka vaJudha akataura nehama dzake nehondo yeSamaria akati vaJudha ava vasine simba vanobateiko? Vachazvisimbisa panhare here? Vachabayira here? Vachapedza nezuva rimwe here? Vachararamisa mabwe pamaturunhuru zvaatsva here? Tobhia muAmoni wakanga amire naye akati chinhu chipi nechipi chavanovaka havo kana gava rikakwirapo richakoromora rusvingo rwavo rwamabwe. Vateereri, zviri kuitika Nehemia nevaJudha pavari kuvaka pakabva paita varume avo vaishora vaive verumwe rudzi. Zvikanzi imi vanhu varida kutotanga cheche ravo varida kutotanga kubayira Mwari wavo here? Zvikanzi hanzi vaive nekakushora hanzi saka paine mumwe wacho ainzi Tobhaya ndofunga vaitaurira navari tu zvikanzi musave waridi tumatombo twavarida kuvaka kuti even gava rikakwira zvinokoromoka. Saka pari kunoburitsa kuti nyaya yekuvaka pakakoromoka haigashirwe nemufaro nevamwe vanhu ine vanoitsoropodza. Saka tatoona apa but muchiri papo Pastor Rhodes pachapter 4 dzokerai verengai verse 7 to 9 tione kuti kutsoropodzwa kwakangoramba kuri kwekuvaseka here. Nehemia chapter 4 kubva pavhesi ya7. Asi Sanibharati naTobhia navaArabhia navaAmoni navaAshdod vakati vachinzwa kuti basa rokugadzira masvingo ropfuurira mberi zvakanaka kuti pakanga pakakoromoka podzivirwa vakatsamwa kwazvo vakarangana vose kundorwa neJerusarema nokuvakanganisapo. Asi isu takanyengetera kuna Mwari wedu tikaisa varindi kuvarindira masikati nousiku nemhaka yavo. Varume pamuri kuverenga ndima idzika mukasanyatsoteerera ndichakufutai nemwe mubvunzo muno mustudio mukatadza kupindura. Saka pekutanga vangu vachingoshora hanzi pakatonzwa kuti aiwa pakakoromoka paya pari kugadzirwa hanzi vakachitsamwa
dzimwe ndudzi dzanga dzisiri vaJudha hanzi vakachitsamwa matoverenga ndudzi dzacho. Saka ini pakandinetsa kuti chiri kutsamwisa chii? Muri kuona zvikuitika? Vari kuda kugadzira pakakoromoka peguta ravo kuti vatange kunamata Mwari wavo, but vamwe hanzi vakatsamwa. Saka mubvunzo wandaidawo kubvunza ini, ndiri kuona kuti pamwe muri kunakidzwa nenyaya morega kuziva chidzidzo chedu. Mwari ari kuti mutemo weSabata pakakoromoka nguva yeMark Ages. Mwari ane shungu yekuti pakakoromoka pagadzirwa. Saka mubvunzo wedu muchidzidzo uri kuti zviri nyore here kugadzira pakakoromoka pemusi weSabata apa? Chechipiri, zvinoachivhika here kuti zvinobudirira here? Nepataverenga sofa toda kutanga tanzwa kuti zviri nyore here, tichingoona rusvingo chairwo rwaigadzirwa, tichitora chidzidzo pane zvaiitwa naNehemia, kuti pakakoromoka pagadzirwe zviri nyore here wafundisi? Zviri kuratidza kuti hazvisi nyore, because zvino vanotsoropodza, kana vakaona kutsoropodza kusina kushanda vanotouya kuzotozorwisa, vanotsamwa. Pastor Rhodzi, zviri nyore. Unoziva zvinondirangidza pane chimwe chidzidzo chatakamboita kumashure chaitaura pfungwa ichibva pana zvakazarurwa 12 pavhesi ya17 painzi shato yakatsamwira mukadzi ikanorwa nevana vaMwari nevana vake vanochengeta mitemo yaMwari nekutenda muna Jesu. Right. Pachiburitswa kuti Satani mumazuva ekupedzisira achatsamwiswa nevanhu vanonamata vachiteerera mirayiro. Kana muri ipapo chimwe chinhu chinobuda, hamene kuti munombozvicherechedza here vafundisi kuti nemi vateereri kuti pamitemo 10 mimwe mitemo yese inogona kuchengetwa nemunhu asingaende kuchechi. Munorevei pastor? Munhu asina basa naMwari anogona kutongokura achiziva kuti kuba kwakaipa asingabi. Iye asingatomboendi kuchechi, hatende muna Jesu, anogona zvekunamata izvo ndezvenyu, zvekuti pari kuuya Jesu haasi kutoenda kudenga asi asina umboba. Kune vanhu vasinganamati, vasingatombotendi muna Jesu, vanosemeswa neupombwe, zvekuti vakaunzwa uchiitwa kuchechika vanonga vaitoshaya kuti zvii zviri kunyatsoitika. Saka mimwe mitemo yese mukada kuicherechedza, vanhu vasingaende kuchechi vanogona kuichengeta. Kune vanhu vasingaende kuchechi vanotokudza vabereki vavo zvaunotoyemura kuti anochengeta vabereki vake achivakudza zvakanaka. Ende kune vanhu vasinei nekunamataka, vasinei nezvemidzimu. Anditi wazviona? Mutemo 1 pamitemo ine 10 usingachengeteke munhu asinganamati mutemo wechifo, mutemo weSabata. Ichokwadi pastor. Saka ipapa because unonzika kuchengeta kwacho mufanira kutonoungana muchinamata. Saka munhu asinganamati hauchengeteki. Saka ipapa pachinzi pacharwiwa, pane hondo pamutemo iwoyo. Right. Ndiri kukunzwai pastor, pindurai mubvunzo wechi2. Nyaya yekugadzira pakakoromoka pemutemo weSabata, because tiri muno mustudio tofanira kupa encouragement kuvateereri, otherwise tinogona kuvapa zvidzidzo zvatiri kutoziva kuti hazvaachivhiki. Pataverenga apa pachinzi zvino vakati vaona kuti basa rekugadzira pakakoromoka roenderera mberi hanzi vakatsamwa. Tichinokora chidzidzo ichocho, nyaya yekuti vanhu vasvike pakucherechedza mutemo weSabata ingasvike pakugoneka here even kuvateereri vedu? Inogoneka nekuti parusvingo chairwo chakatsamwisa ndechekuona kuti zvaitoenderera. Saka muri kuteerera ndizvo zvinogoneka vateereri, because parusvingo chairwo vaitoona kuti pari kuita progress, but progress iyo inotsamwisa. Ndoda kuti Pastor Mukwada pana Nehemia 6 verengei kubva verse 1 kusvika 9. Pastor Rhodzi monyatsoteerera pachabvunzwa mubvunzo, nemi vateereri nyatsoteererai. Pastor Mukwada ari kuerenga Nehemia 6 verse 1 to 9. Vesi ya 1. Zvino Sanbarati naTobhia naGeshemu muArabhia navamwe vavengi wedu wakati waudzwa kuti ndavaka rusvingo uye kuti takanga tisinokusiya pakakoromoka, kunyange kusvikira panguva iyo ndakanga ndichigere kutimika magonhi pamasuo, Sanbarati naGeshemu ndokutuma shoko kwandiri vachiti, uyai tisongane panomwe musha pabani reOno. Asi wakanga wachida kundiitira zvakaipa. Ini ndikatuma nhume kwavari ndichiti, ndinobate basa guru, saka handigoni kuburuka. Basa ringamirireiko?
kana ndikarirega ndichiburukira kwamuri. Wakatumira kwandiri saizvozvo kana ndikawapindurazve saizvozvo. Ipapo Sanbharati akatumazve muranda wake kwandiri saizvozvo rwechishanu, akabata mwadi yakazaruka muruoko rwake. Imomo makanga makanyorwa muchiti, zvinonzi pakati pendudzi naGeshumu unodarowo kuti iwe navaJudha munoda kumukira mambo. Nemhaka iyo iwe unovaka rusvingo urwo, newe unoda kuva mambo wavo, ndiwo mashoko avo. Uye kuti iwe wakagadzwa vaprofita vanoparidza pamusoro pako paJerusarema, wachiti pakati paJudha pana mambo. Zvino mashoko iwayo achandoziviswa mambo. Naizvozvo zvino chiuya tirangane tose. Ipapo ndakatuma shoko kwaari ndikati, hapaitwi zvinhu zvakadai zvaunotaura, asi wakangozvifunga hako mumwoyo mako. Nokuti wose wakanga wachitsvaga kutityisa, wachiti maoko avo ngaashayiswe simba pabasa kuti rirege kupedzwa. Asi zvino Mwari, simbisai maoko angu. Toda kuzonyatsopataura tanzwa kambo, but pari kubuda pfungwa yekuti vanga vakatsamwa vaya vachinja strategy. Vakuti uyai timbodhibheta nyaya iyoyo, titaure nyaya yepakakoromoka pamuri kugadzira. Nehemia akati ndiri kuita basa raMwari, handina nguva yekudhibheta yekuti tidhiskase nyaya iyi. Handobva vachinja futi strategy. Zvikanzi iwowe hanzi uri kugadzira pakakoromoka, uri kuda kumukira mambo. Vakabva vatsvaga kuti zviite kunge zvane zvityise, hanzi vaitsvaga uda kutityisa. Handobva ndavapindura kuti zvamuri kutaura hakuna zvakadaro, muri kungozvifunga. Abva anamata zvikanzi Mwari tisimbisei pabasa iri. Vateereri, tiri pachidzidzo zuva rashe part 5, patiri kutarisa kuti pakakoromoka mutemo weSabata zvakaitika nguva yemadhark ages. Mwari ari kutsvaga kuti pakakoromoka pagadzirwe pavakwe. Saka mubvunzo uri kuti zviri nyore here kugadzira pakakoromoka pane makore akawanda vanhu vachishandisa rimwe zuva risiri zuva rinotaurwa nebhaibheri? Mubvunzo yechipiri wobva wati zvichagoneke here? Is this going to be achieved? Saka tiri kutarira pakakoromoka rusvingo chairwo ndobva rwagadzirwa. Totora zvidzidzo ipapo tozokwanisa kukonkluda kuti nyaya iyi yekuchengeta Sabata raMwari todii kuti tiite zvinodiwa naMwari. Rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo.
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zuva rashe part 5. Toda kutenda tiri kuona Nehemia ari kuvaka rusvingo achisangana nevarume vari kunzi ana Tobhaya naSanibharati, vambotsamwa, vambotsvaka kuda kumuitira zvakaipa, vakunyora tsamba vachiita kunge vari kumaaccusa kuti zviite kunge nyaya yacho iri kunetsa, but toda kuona kuti rwakazopera here rusvingo. Ndopatoda kuti tione kuitira kuti tikadzidza panyaya iyi tobva taziva kuti patiri kudzidza nyaya iyi yesabata iyi tiite idea yekuti chinhu ichi chichagoneka here. Pana Nehemia chapter 6 Pastor Mukwada vhesi ya15 na16 verenga ipapo. Nehemiah 6 verse 15 to 16. Naizvozvo rusvingo rwakapera pazuva ra25 romwedzi weEru. Takawaka mazuva ana 52. Zvino wavengi wedu wose wakati wachizvinzwa, wahedheni wose wakanga wakatipoteredza wakatya, wakaora mwoyo, nokuti wakaziva kuti basa iri rakaitwa naMwari wedu. Pastor, rusvingo rwakapera. Rusvingo semabudiro asiri kuita ka. Rusvingo rwakapera. Pakakoromoka, pakavakwa, pakapera. Pakavakwa. Pane chapter kwamambotiverengesa kuchapter 4 ya Nehemia. Right. Regerai tingotoverenga musoro wenyaya uri ipapo. Alright. Wandinakidza. Uri kuti kudii? Pari kuti vavengi vanoedza kuvadzivisa asi vaJudha vanotsungirira pakuvaka Jerusaremu. Alright. Right. Alright. Apa vavengi vakarwisa. Vakarwisa kuti vavakonedzesa kuvaka. Asi ivo vakatsungirira kusvikira varupedza. Saka chidzidzo chedu afundisi tiri kutoziva kuti pakakoromoka mutemo wesabata. Pakakoromoka rii? Makore ekumashure kumadark ages. Ndo pachinjwa mutemo uyu uchiiswa pazuva rekutanga revhiki. Saka mubvunzo wedu ngoro kuti nemakore afamba nyaya iyi ichiri necessary here kuitaura kana kuti tochingosiya vatendi vachiita sezvakachinjwa nguva yemadark ages. Ndobva tati kupindura nyaya iyi hatimbotsvagai mubhaibheri pakakoromoka rusvingo ndobva rwaitawo makore akawanda rwakakoromoka. Paive paine nidhi here kuvakazve kana kuti vaifanira kungosiya zvakadaro. Saka zvatabata ndezvekuti Jerusarema yakakoromora. Kwapera makore akawanda Nehemia nevaJudha vakavaka. Zvaive nyorere, vaitambudzwa asi vaitsungirira. Vakazopedza here kuvaka rusvingo hongo. Saka chindipindurirai mibvunzo tui vafundisi anoda pakati penyu. Nyaya yesabata paripo pakakoromoka. Zviri zvidzidzo zvatiri kuti vateereri vanzwe. Pachine nidhi here kunetsa, ndikushandisa kunetsa but hakusi kunetsa, kuti vatendi zvinhu zvatora makore akawanda kudai vochinzidzokai pane apa pando pakakoromorwa, kana kuti vatendi vochingosiwa vakadaro. Kana paine nidhi zviri nyore here even kwavari kugara vateereri, chinhu chiri chavangakwanise kuita here, ndibatsirei ipapo nezvabuda izvi, because toda kuti zvinhu zvigone kuraramika kuvateereri. Zvatambobata muchikamu chapfuura yes, zvanzi Mwari ari kutotsvaga vanogadzirisa pakakoromoka. Yes. Panhau yesabata iyoyi. Yes. Saka hatingati ngatisare zvakadaro iye Mwari achiti ndiri kutotsvaga vanogadzirisa. Saka ngapagadziriswa. Pandiri kureyera pastor, nyaya yaane makore vanasekuru vanenge vakatorarama vachifunga kuti musi wekutanga wevhiki ndo sabata. Saka ndikuedza kufunga kuti nemakore apinda naye ndo pandinoda kuti mubate. Mumwe munhu kubvira ari kamukomana izvino atochembera atokuma 8 years. Ndiri kuti paine nidhi here yekudzoka pachaipo. Maamida kutaura. Ndachida kuti muenzaniso washandiswa mubhaibheri wekuti mitemo inotichengetedza yakafananidzwa nejuraho. Yobva yanzi usiri kuchengetwa ndepakakoromoka. Hatigoni kuti saka hazvisina basa nekuti tagarisa pakangodaro. Because chatomboita kuti riwakwe pakutanga juraho kuda kuchengetedza wari mukati.
Right. as long tichine pfungwa yekuda kuchengetedzwa pachine need yekuti zvinzaro. Saka chiudzai vateereri nyaya iyi iri nyorere nezvatadzidza apa vanyatsoziva kuti zvinoda kuitwa ndezvipi. Nyaya iyi haizi nyore mufundisi. Right. Sekudzidza kwataita kuna Nehemia kuti ivo vaJudha vachida kuvaka pane vadzivisi vaitovarwisa asi vakatsungirira. Saka panotsungirirwa hapazi nyore. Right. Asi hazvireve kuti hazvigoneke. Zvinogoneka. Saka vateereri tichitora zvabuda muchidzidzo chaNehemia pane pekuti muchashorwa, pane pekuti muchatsamwirwa, pane pekuti muchadedzwa kunzi uyai timbotaura nemi pamusoro penyaya iyoyo. Nehemia chayakatombonzi uyai kubani reono titaura. But chinodiwa kuita sezvaiita Nehemia, aivimba naMwari, vonamata kuna Mwari, voita zviri correct. Pana Nehemia 13 hande ipapo Pastor Mukwada verengai verse 15 to 18. Nehemia 13 verse 15 to 18. Zvino pamazuva iwayo ndakaona paJudha vamwe vakanga vachitsika mazambiringa pazvisiniro nesabata, navakanga vachitora zvisote vachizvitakudza mbongoro uye waini namazambiringa namaonde nemitoro yamarudzi ose zvavakanga vachiuya nazvo paJerusarema nezuva resabata. Ndikavanyevera pazuva ravakatengesa zvokudya. Pakanga pagerewo varume veTire vaiuya nehowe nezvimwe zvinotengeswa zvamarudzi ose, vakazvitengesa kuvanhu vaJudha napaJerusarema pazuva resabata. Ipapo ndikaita nharo navakuru vavaJudha ndikati kwavari, chinhu ichi chakaipa chamunoita ndecheiko, zvamunozvidza zuva resabata? Ko, madzibaba enyu haana kuita saizvozvo? Mwari wedu akauyisa zvakaipa izvi zvose pamusoro pedu napamusoro peguta rino here? Asi imi munowedzera kutsamwa kwaMwari pamusoro paIsraeri zvamunozvidza sabata. NdiNehemia futi apedza masvingo ndobvaona varume vaitobopa ngoro nemombe vachienda kumunda vachinokohwa vachidaro nezuva resabata. Ndobvaona futi varume vaibva kuTire mamechens vaitengesa hove riri zuva resabata. Ndobva atanga kudhila neverudzi rwake vechiJudha. Zvikanai varume, makanganwe here kuti nyaya iyi ndo yakaita kuti guta redu rikoromora? Paari kureferenza apa padzokoroi pana Jeremiah 17 past verse 27. Ndoda kuti muone kufanana kwenyaya iri kutaurwa ipapapo yemitoro, kutakura mitoro nekuita basa nemusi wesabata. Jeremiah 17 verse 27. verse ya 27. Yes. Asi kana mukaramba kunditeerera, mukaramba kutsaura zuva resabata, muchitakura mutoro muchipinda nawo napamasuo eJerusarema nezuva resabata, ipapo ndichabatidza moto pamasuo aro, uchapedza dzimba dzamambo dzeJerusarema usingazodzimwi. Manzwa kuti zvanga zvakonzera kukoromoka kwekutanga chii? Ndo zvavanga vakudzokorona. Kuita mabasa ekuraramisa nemusi wesabata. Vachitakura mitoro, vachibopa mombe, vachidaro. Saka Nehemia paakaona vakudzokorora zvinhu zvaari kuziva kuti ndo zvakamboita kuti pakoromoke, akabva avadedza zvikati, nei varume, nyaya iyi nematsimba manyoro iyi yatiri kuziva yakatikuwadzisa, makudzokorora here? Apa anga akuchidzidzisa vanhu kachengeterwo kanoita sabata, kuti harizi rekuita basa ratinosita mamwe mazuva kuti tiwane kurarama. Harizi riro zuva rekushambadzira vaitengesa hove vaya. Ndokubva avatsura. Muda kuti kudii Pastor Mukwada? Apani pari kundibata nekudzamira pamuzi. Yes. Pataverenga kuna Nehemia paipai. Pari kunzi naNehemia ndakaita nharo nevakuru vaJudha. Iye Nehemia anga ambori ani ekubva aita zviwindi zvekuita nharo nevakuru. Zvazviri maybe batsirai Pastor Rhodes, batsirai. Nehemia muranda waMwari. Saka kana munhu watumwa naMwari, haufaniri kunyarara
nekwako vachitadzira Mwari. Yes. Unofanira kutomirisana navo nekuti hausi kurwira ivo chete asi uri kurwira imba yese yaJehovha. Pachikunja chemunyika aive pasi kwavari, vaitwa vakuru, but aizoti kana takusvika pane zvinodiwa naMwari beta ndibatsirane navo. Pakutonzi naroka kuratidza kuti airamba achivaudza kuti muri kukanganisa. Ndonyaya iri kubuda ipapapo. Pana Nehemia mamusina kupedza, verengai vhesi 19 to 22 yaNehemia 13, Pastor Mukwada. Nehemia 13. Endai pavhesi ya19 to 22 tibva taona zvimwe zvaakaita ipapapo. But pfungwa iyoyo Pastor Rodzi yekuti Nehemia akaramba achimira, tichiona position yake. Tine vanhu vakadaro kuti uri mumusha, pamwe utori muduku kana kuti uri mwana, maybe hausi mukanero wokutoti togona kuita ushingi nekudzidza zvaita Nehemia, kuti unogona kutomboudzawo vabereki vako chaivo kuti baba namama kutaura chokwadi honai zviri kutaura Bhaibheri, even uri mwana. Hakusi kunzi uri kupandukira vabereki nenzira yakanaka kuvaratidza kuti izvi ndo zvinodiwa naMwari izvi. Nehemia 13 vhesi 19 to 22, Pastor Mukwada. Vhesi ya 19. Zvino pamasuo eJerusarema pakati posviba, sabata risati rasvika, ndakarayira kuti mikova ipfigwe, ndikarayira kuti irege kuzarurwazve kusvikira sabata rapfuura. Ndikaisa vamwe varanda vangu pamasuo kuti mitoro irege kupinzwa pazuva resabata. Naizvozvo vashambadziri navatengesi wezvinhu zvamarudzi ose vakawata kunze kweJerusarema kamwe kana kaviri. Ipapo ndakavanyevera ndikati kwavari, munowatireiko pamberi porusvingo? Kana mukadarozve ndichakubatai. Zvino kubva panguva iyo havana kuzouyazve nesabata. Ndikarayira vaRevhi kuti wazvinatse, wauye kuzorinda masuo, watsaure zuva resabata. Ndirangarire henyu nokuda kwechinhu ichiwo, Mwari wangu, mundidzwire tsitsi nenyasha dzenyu huru. Nehemia aive very serious. Nyaya iyi aizoti haina kumira zvakanaka wateereri. Saka hanzi panga paakukwana sabata pega pega zuva raakuvira nemusi wechitanhatu kana kuti musi wegadziro kana kuti Friday, hanzi aibva ati magedhi ngaavharwe. Vemukati angavaudza vanga vateerera because angaudza kuti hatibope ngoro, hatiite basa. Saka kune vaiuya vachitengesa zvinhu. Saka vaibva vauya vachida kusvikotengesa nesabata, but aivhara gedhi. Saka hanzi vaibva vaswera vari panze vakamirira. Animazona manje varipo vachifunga kuti pamwepo kusvika azovaudza kuti imi panapa hapaitwe business nesabata, mukaramba muchirara panze pejuraho apo tichanetsana. Hanzi vakabva vateerera. Mukuona kuti vanga vasingatoziye. Saka panyaya yesabata, vafundisi, ndofunga hapadi kuti imi vafundisi ndototanga nemi makamirira vamwenyu. Musaashume kuti munhu wese anoziva. Saka munofanira kutaura nevanhu zvakanaka. Nehemia akatoziva kuti kurara panze kwavari kuita havasi kutoziva kuti mangwana hatina business musowe. Mukuona kuti paakavaudza vakatoteerera, kuratidza kuti vanga vasiri kutozivawo kuti ndo zvinoitwa kunoko. Saka Nehemia aishingaira kuti zuva raMwari richengetwe. Saka panyaya iyi mufundisi tichiikonkluda yekuti pakakoromoka pezuva resabata raMwari rechinomwe revhiki, Mwari ari kutsvaka vanhu vanogadzira ipapo. Kwaanenge achitanga kunyatsotsvaga kuti kuitwe basa iri ndekupi, kana zvaramba ari kuti kudii. Manzwa here mubvunzo uyu? Endai pana Ezekiel 22, Pastor Rodzi, munoverenga vhesi 26 nevhesi 30. Ezekiel 22 vhesi 26. Vaprista vaya vakaparadza murayiro wangu, vakamura zvinhu zvangu zvitsvene. Havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene, kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvisino kunaka nezvakanaka. Vakatsinzina meso avo varege kuona masabata angu, ini ndamhurwa pakati pavo. Vhesi 30. Vhesi 30. Zvino ndakatsvaka pakati pavo munhu ungagadzira rusvingo, ungamira pakakoromoka pamberi pangu, achirwira nyika kuti ndirege kuiparadza, asi handina kuwana nomumwe. Nyaya iyi yekukoromoka, wafundisi, yakatangira muchechi.
but Mwari paakuti kugadzirwa pakakoromokwa ari kuti chiregai kuisira vafundisi vega. Mwari akutsvaga kwese because ari kutoziva kuti kana yakambokanganisika muchechi kureva kuti isu vafundisi ndisi takaita kuti nyaya ivhiringike. Saka akuti pakugadzirwa kwacho tikaramba tichimirira futi vafundisi, istiri isu vafundisi vakaita kuti sabata risachengetwe riende pamusi wekutanga wevhiki. Saka Mwari akuti ndaakutsvaga anyone anodake kuteerera Mwari tigadzire pakakoromoka. Ngatichipedzisana zvakazarwa chapter 12 verse 17 moibatanzana zvakazarwa 14 verse 12. Pastor Rodzi, mobva maoneka vateereri vedu. 12:17 zvakazarwa. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari navanobata kupupura kwaJesu. 14 verse 12. Ndipo panokutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Onekai vateereri muchipindura mubvunzo uyu. Zvinogoneka here kuti pakakoromoka pesabata pagadziriswe uye zviri nyorere? Taurai nevateereri mobva mavaoneka. Chekutanga hazvisi nyore nekuti pari kubudiswa pachena kuti Satani achatotsamwira vanenge vachida kugadzirisa nyaya iyoyi, ende pachaita kurwiwa. Chaanenge achirwisira kuti vanhu vasachengete, asi zvinogoneka kuburikidza nekutsungirira. Zvinotsvaka kutsungirira kwevana vaMwari, nekuti vachajoina boka revatsvene ndevanenge vashingaira vatsungirira chero zvakaoma vochengeta mirayiro yaMwari yese yakakwana kusanganisira nemurayiro wesabata. Vatungamiriri vedzimhuri kwamuri ikoko panototsvakwa kuita sezvakaita Nehemia, kuti mukazoramba muri pagedhi ipapo ndichakubata-batai. Saka kana uri mutungamiriri pamusha, unofanirawo zvakare kuona kuti pamusha pako sabata riri kuchengetwa here. Dai Mwari akatibatsira sevateereri, zvinogoneka kugadzirisa sabata chero tatiine makore tisingarichengete. Ibvai mavapa mafone number ekuti tivape malinki ekuti vapinde mawhatsapp group vawane zvimwe zvidzidzo zvekumashure. Tinoda kutenda. Tibatei panhamba dzinoteera 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira.